Mutapi weNhau Ching'ono anozikanwa munyika yese yeZimbabwe kuti ndiye munhu anoexposa massive corruption munyika yeZimbabwe, but now vanhu vava kumudhauta nekuda zvinhu zvaava kuita. Vanhu vakamuona vachiataka Nelson Chamisa, but akazoshamisika to his surprise akuona the blame yakudzoka kwaari akunzi is the one ari corrupt, is the one ane mascandals akaita United Kingdom. Zvatoona kuti muzara nhasi aiwa anoshedzewa kuti auye for a GIE clinic uye ataura mashuku ekuti I don't want to be audited. Zvazvaraisa maspeculations muvanhu. Sanapenda mashuku abudanyigwa panapa, don't forget subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda muzimu amunigwa muchinzi. In a sudden twist of events, Zimbabwean activist Hopewell Chin'ono has announced the cancellation of his non-existent government in exile health initiative, citing personal reasons that he doesn't want to have his personal finances audited. The decision, announced Friday morning in a tweet, came after revelations surfaced that one of Chin'ono's previous clinic projects, which handled millions of dollars, currently shows a zero balance. Ndochitiko chatinoona panapa kuti aiwa Hopewell Chin'ono ava kutosuspectwa nevanhu achinzi aiwa is the suspect. Anouya achisvibisa kana achiexposa corruption inoitika mugovernment yenyika yeZimbabwe nemutungamiri wenyika, but iye anotoramba kuti auditiwa kwacho achiti aiwa I don't want my personal finances to be audited. Zvinhu zvinoshamisa nyika yeZimbabwe noda kuti avana Hopewell Chin'ono ane mascandals ekuchinja mazita, nhau dzekuti akaita the first vehicle ane 19 years, nhau dzeproperty yake achidzi mari iyo akaiwana kupi nemascandals akaita kuUnited Kingdom. Zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe tiona aiwa Hopewell Chin'ono vanhu vachatombomutrust, vakutomuona semutengesi, especially pakuzoataka Nelson Chamisa. Vanhu ava kutozvidzikisira dignity yake iye. Mutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chishamisa vanhu, pinda comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.